vakanga vane chino ende akatosecha wacho ndini ndakasecha chinhu ichocho ndikati ime madzibaba imi sei makafuta pamberi apa tonei vanga vakaita zvekuchiisa pari apa vatatu vati tonei toda kuona titione kuti chii chiri apa ichi vanga vane chibondo changa vainacho chakanamirwa tunhu tutsvuku umu masaidhi chinenge chine tunhu twakamira kunge tunyanga tozidzi so ichi chiri apa ichi kanhu kacho kandakamutorera murume uyu kari mubhugwa rake ndokavaiporotiita vachitsanangura kuti ndo kanhu kacho kari kuda kubvisiwa panapa kakabvisirwa 250 plus mombe pamusoro For these and more stories, tune into Zim News Beat TV with Robert Tafumani. Inonzi Love More Chiduwa. Nawe yangu yandamangarira muno mudaro machief Dotito. Nawe yekuti inini ndine dambudziko randinaro pamusha wangu kunyanya ine pandiri ndinosvikirwa naComrade. Nokusvikirwa naComrade ndaane nguva nemwaka mapepa yangu achinetsa kuti anyatsosvika panzvimbo inotaura Darwen kubva mumasvingo vachingoti tamira pana resident minister tipiwe transport nezvinhu zvatichapiwa nazvo. Inini ndaane nguva ndichirwara handichakwanisa kana kuti ndiitei kana kubasa kana kuchii. Nekuda kwokurwadziwa ndakatsvaga kuti ndodii. Ndakatanga kuti rega nditsvage maprofita angakwanisa kundibatsira. Nyama dzangu dzandichakwanisi. Uyezve mapepa yangu akwanise mukufamba. Vamwe vese vakabatirwa kumashure vafukurwa. Inini ndakangomira ndichingotenderera ndatambura. Ndokubva ndati regai nditsvage vanhu vanokwanisa kundibatsira. Ndine mwana wanga ndinaye. Ndakati munoona ndodambudziko riripo ini vabereki vakafa ndasarwa naamai. Ndikati dambudziko riripo nderekuti ndiri kungodzungaira vamwe vangu handisisina mhuri yakura here kuti iona nesunzira nzara dzino hapasisina ndodii. Vamwe vakati izvi zvaane mhepo izvi dai wakwanisawo kutsvaga kana kufamba famba. Sure ndakati regai nditsvage kunonoita chaizvo izvo. Ndikubva ndati ndoita sei ndobva ndatsvaga mwana nditsvagirewo zvikanzi pane vari kunzi vakamboshanda pamhira muno muvhireji regai timbotsvagawo tinzwe kuti vanotibatsira sei. Shuwa ndakati inini shamwari ndinongopoterwa chiri nguva vanhu kuti ndigozokwanisa kutaura navo mwanangu ine handikwanisi. Chibata foni ndiyoyi wotsvaga vanhu vavoya papi pamusha. Shuwa mukomana akavatsvaga akavabata vari vaviri naAroni. Ndokubva vati handipo mhenukwa vakataura kumusoro kudarika Harariwo. Asi dambudziko renyu rakamira sei? Zikanzi haiwa tinoda kubatsiwa kana uri musha wese munoita sei ane matambudziko. Zvakanzi uri musha wese nyaya iripo ndeyekuti isisu tisati tasvika ikoko tinoshandisa mabhaiki kana tasvika kumusha tiri kuda mari nda 250. Ndakati ko zvinondodii kana ndakachiomera inini ndiri padambudziko kana mumunda chaimo ndatadza kupinda pavillage ndikubva ndati ndikodii ndobva ndatora mombe nozikana kana muvillage iJongosi ndokubva ndatengesa mombe iyi
Ndipo vakomana vafonera ndakati mwanangu mombe yapo chitengesa vatengesa mombe vatengesa mari ndiyoyi chivafonera vauye vakomana vakati tanga makanda mari yopa yako keshi ndikati izvozvo zvinogona kuita here ko vadii kutsvaga dzimwe mari ikoko vouya zvakatongowapa mari yavo pagiraundi vapedza savari kuita vakomana shuwa vakati alright regai kana tazosvika tinokuudzai hatiko kumba ndipakanaka ndibva tatigarei mazuva ndokwavazofona ivo tata kutotsvaga vamwe maita sei magadzirisa here zvinhu zvedu mari dzedu ndikati no mari yagadziriswa ndokwadati alright ndobva vauya varume ava vakauya vachifonerana nemwana kusvika vasvika pamusha chinhu chekutanga chavakataura vakataura kati isi chisvika pamusha tikuda mari yedu kubva yefuyo yekuchikafu yechiya takawirirana tisati taita zvatinoita kana miteuro yedu vachisvika ndokubva svika ndibva tatora mari 250 ndokubva ndavapa kudaro ndokubva vati isisu tasvikira pano vakasvikira nokutanga kupfugama vachinamata paruvanzi ndobva vati chitipai mari yedu nekuti tatoona kuti haradare riri papi riri pano nemaremera aro mari ketu bvu oi 250 ndikati nyaya yapo panapa ndeyekuti tichipindai mumatare asi inini zvinogona kuzondibata chero nguva handikwanise kunge ndizoziva zvinenge zvaapapi zviri pagiraundi chitorai foni yangu moisa rekodhi moisa mumba matikitira matare muchitanga matare yenyu ava vana kuzviziva kuti ndaisa foni muri ndo yakazviziva kuitira kuti vazonditsanangura zvinhu zvakafamba so nekuti komunedi vanogona kuuya chero nguva vakomana vana kuziva kuti foni yairekodha vakatanga kuita zvavakatanga kuita pfugama itinamati tikatanga kunamata vakomana vanda kubva vapedza kunamata ndokubva asumuka aroni hapo ndiye akatanga kuprofita aroni pano pane munhu akafa anotaura ndiwo baba venyu vakafa panapa vakasiya zvirombo zvavakasiya vaiva muprofita apa nepamba pangu ndindi kutanga kugara ipapo waona chikira wanga achiri pa ndikapesa kenda kumasoko kare ndisandabatwa na komrade hanzi vaiva muprofita kira dhairi panapa iyi ino mushonga wainawo baba vari panapa vakasiya mushonga wanawo nanhasi panapa matare panapa yafambe miteuro yenyu yamunoda kuti ifambe yakomrade haina kwainoenda saka apa panotoda mombe ndikati ngaite sei ndodii ndikati zvisinei ndakafona kuna mukoma kanzi zvisinei chikwereta mombe kuna mai nekuti hazvina zvazvinobatsira uchiramba uchita dambudziko wochitora mombe kuna amai kana vakubatsira chaizvo izvo asi make sure unoti vanhu vakubatsira chaizvo izvo bozi panapo kuti kugadzira dambudziko rimwe richigara riripo zvechokwadi ndikati auraiti vakomana ini ndine jongosi mombe dzodzo zvisinei dzobva dzashedzerwa ndobva dzauya kubva kumafuro kwanga kusiri kure ndobva vanongedzerwa jongosi rora kukunda paudhonza hombe ndichangobuda ndobva ndati iro vakomana vakariona vakati hazvisinei atipinde mumatare ndobva watanga kupinda mumatare yavo vakaprofita zvavakaprofita hapana kana 1 chaibatika kana chinoedza kutaura hanzi pano pane mwanasikana akapfa ane makore aibva pa 3 years zvichidzika ini handita kana mwanasikana akafa kana mwanasikana ndopandakatanga kuona ndikati ndona ndatoreva ivava vanhu ava vakava hapana kana chiprofita yematsotsi ndobva ndanyarara zvangu ndikati fambai varume ndinoka ndakatsinya madzimai kuti varege kuita sei kuramba tsananguro ndobva vatanga kurova tsananguro dzavo vachirova tsananguro dzavo vachirova tsananguro dzavo vandabva vapedza vati isisu manyenyaya panapa ndekuti tida kuti tibvise mushonga uri papi uri panapa kwanga kuri kuchina kumanheru vachirova tsananguro dzavo ndofunga vapostori vanga vatozara panze nokuti panotonamatiwa nevanhu pamushauri ndikati zvisinei
nyaya tikita panapa ndeyekuti akomana atigonere zvinhu zvedu zvekunyorerana pasi nondakana ndaona kuti tsananguro dzavo ndinotenda vapedza kudaro ndokubva vatora chi vakomana vandobva vauya pai mumba ndovatati nyaya iri pandekuti makuda kubvisa regai nditore chi pepa rangu tinyorerane pasi zvikanzi isisu tinotova nebhuku redu ratinofamba naro torai bhuku iroro titonyorerana ndobvabudisa bhuku ravo mukuona vamwe vese ndobva tanyorerana navo tikati oraiti pakanaka ndobva tanyorerana navo pasi tanyorerana navo pasi tikati mukatadza zvamuri kuita izvo muri kuenda kujeri kana kuti muchabhadhara kudare oraiti tawirirana tipe zvitupa mbavatipa mbava tanyorerana pasi mbva tapedza tikati musati mabudisa panze muda kumwaya muteuro da kutanda kusechai nguva iyoyo ndokubva tati zvisinei bhozi vaida kuti paida kumwaya mutero panze kana ndopaida kuti kana oda ita zvaaita ndobva ndati mirai tanga takusecha musati maona zvamuda kuita ipapo ndobva tavasecha dhiniwe ndowatakawana ane chinhu changa akaisa apa pobhurugwa apa akapfekera apa ende ndiye akazotsina mukuprofita kumashure kwani zvavaiprofita ndiyo chinhu chipi changa vakaruka ndobva ndati inini hazvisinei akomana inini ndada kuita nda kutorai mavhidhiyo makabata zvinhu zvenyu kuitira umboo mangwana vatakatora mavhidhiyo fonerai hama dzenyu dzidzo ndo zvamaita kupi uno nguva iyo ndobva ndafonera kumapurisa vatadza kunzwisana nomupurisa vandasenda meseji ndafonera kumupurisa wamambo ndokubva atadza kubatika panguva ndobva tazomubata achiti noizi ikaitika pamusha pachiimbiwa paimba vanhu ava ndakazvinzwa nekuti ainamatira panext door mangwana acho vachita kuti ndaenda kupi kurufu ndikati auraita zvisinei ndonhau iri papi iri panapa ndikati ini nakomana kana hama yenyu dzauya panapa ndiri kutora zvinhu zvese zvamunazvo kubva magemenzi zvimushonga zvenyu zvese nemushonga yavakatiti gezai umu vakuda kubuda panze kunotora chi kunomwaya muteuro panze vakati gezai zvimushonga zvaivava zvokuti kana mwana akabata imomo muodhiya rutonzika nemachemero akaita nezvimushonga izvozvo nguva takatanga kuita mapundu ana vakadzi vangu vakati mapundu kuti kwikwiriri nezvimushonga zviri imomo tikati oraiti zvadaro ndobva tatora zvinhu zvese vatazviti bvu vapostori vazara panze ipapo vatati aiwa vanhu ava havarohwe havaite sei mutema udaro hatitonge tega havana zvavanoitwa shamwari chibuda imba muno muda kupinda vapostori kuda kunamata ande mudhaining vataenda vatagara navo nguva yatakabuda tiende mudhaining ano ndobva ati bam ndobva atiza anga akasiya motobheki kupi kuchikoro ndokubva tidza tsikirwa nomukomana akavatsikirira akatadza mubata haana kuziva kuti vasiya motobheki kuchikoro vachisvika pachikoro zvikanzi munhu wamunotara imimi atomutsa motobheki izvo zvavo achisvika pakona apa ndokubvarwa pasi geka ndobva aenda vatamuti vakuru vangu iwe dhiniwe ndiwe munhu wandatambidza mari apa ndoda kuti undidzorere mari yangu iwewe zvikanzi mari yaenda naaroni tikati baba wangu nyaya muri kuda kuita isi kutamba ndatengesa mombe kai kana dai ukatobvunza ani kana sabhuku pavhireji mombe ani inozikana ndatengesa ndotengesa mombe yangu nefekidza muri kuita isi kwete iwe shamwari ako nokuva kuenda kusvika hama yako yauya papi pani ndiri kutofonera kumapurisa ndafoniwa ndaita zvandaita vandachengeta zvinhu zvavo zvese zvinova zvinombohwa hwavo hwese ndofunga mukomana achibva ipapo akatanga kufonera nemwe mupurisa munhu ainyepa kuti ndiri mupurisa marobha munhu ipapo toda kuuya ipapo toda kuita sei ndobva afona ichi ndiri kuuya nachangamire wangu iyei dhiniwo ndikati changamire vapi chiswiti zvikanzi ndikati aiwa zvisinei pamusoro taura kwese kuti pamusoro kutaura kwese kuri kuitwa nemurume uyu ndine kukupokana chandiri kutaura kuti ndine kupokana ndichekuti handina nguva yandikagara naye pasi kana kuti inini panyama yangu mweya uchiuya ndichiprofitana naye handina saka chandaikumbira ndichekuti kutaura kwandiri kuita kunoku kana foni yangu iri pedyo wasina kudhirita zvandikarekodha ndaida kuti mumbotanga manzwa zviri mufoni kana iwo foni yawo iri pedyo wachitaura kuti wakarekodha kutaura nawo kwandikaita
ndakati mumbotanga manzwa zviri mufoni dheti randikatanga kutaura nawo nemunhu wandaitaura naye pameseji mufoni mangu ririmo meseji yandaitaura nawo mufoni mangu zvirimo zvandikawarekodha mufoni mangu zvirimo mameseji avari kutaura nhasi ekwachiswiti mufoni yandinayo panapa ndinazvo zvese saka ndiri kutenda nhau yekuti kutaura kwese kwavari kuita inini neavo handina pandikaprofitana inini neavo handina pandikavagezesa muteuro asi wane munhu wanga wakatuma munhu iyeyo wanga wakatuma ndiye munhu akauya patiri ndiri kuti tizosvika pamba peavo saka ndakuchida kutanga kutaura nyaya yangu yandiri kutaura panhau nditi zvandapokanira baba avo nditendereiro zvavo inini ndini ndinoitwa dhini wekatsere kwete ndakabuda musi wa 26 January ndichienda kumhondoro ndafonerwawo kuendawo ikoko kumuteuro ndiri kumhondoro musi wa 26 ndakafonerwa nemunhu zita ndarikanganwa nenhauti zita ndakangorionawo pandarinyora mufoni chingadai foni yangu yawakanditorera ndinayo ndipo pandaiziva zita munhu iye akandifonera akati madzibaba ndapirwawo nhamba dzenyu kwachisatu pamba pamukamboita muteuro saka ndiri kudawo kubatsirwa ndakabvunza kuti munhu waMwari mangamati sei zvainzi muri kurefu zvakadii mungakwanisa kundibatsirawo ndakati munhu waMwari ndinotenda kuti kana makatambanuka munouya kuna gungwa mushure mokunge nini ndabva kumhondoro ndinowanika kuna gungwa musi wechitatu akati aoreti munhu waMwari imi mamukwanisi here kuya kwachitsatu ndakati inini kwachitsatu ndinokwanisa kuya asi mafambiro zvakachinzi munofamba sei ndakati inini ndinofamba nedude bike ramunofamba naro riri kuda mari riri kuda $15 kuti ndikwanise kuisa petrol ndiuye kwachitsatu zvainzi oreti munhu waMwari hapana chakaipa kana imimi madzoka kubva kumhondoro munondifonera ndokuisirai mari muuya ndakati zvakanaka musi wechipiri ndichibva kumhondoro ndakauya ndakarara muHarare chitatu ndiri mubhazi kubva kuHarare kuya mubhindura zvakare pane hama yangu mubhindura wakafona ndikati munhu waMwari zvakatambanuka kuti muise mari paEcocash inini ndichiri kuno kundotora mari ndotenga fuel ndakasvika kumba ndoisa fuel mubhaiki ndouya zvakachinzi munhu waMwari isiso kwatiri kunokati wane Ecocash tinoiwana kudotitu asi mimi kana muchikwanisa kuwana petrol munosvika kumusha muuya zvandaifunga nhoroondo dzataurwa kare imimi maienda muchibvisa zvaiswa zvisizvo kana kuisa zvisina kuiswa ipapo zvedu ndatenda baba vapo vataura pekuti 1 ndakataura nawo pafoni iwo handina kutaura nawo kwese uku ndakazotaura nawo wamusi wechina chakaitika ndichoti mukomana anonzi Aroni neni kwatinogara takasiyana inini ndaona kuti ndizikane machitsatu Aroni ndiye akandifonera akati madzibaba pane munhu ari kunzi arohwa nezvinhu ndiri kukukumbira kuti muende mundibatsire kumuteuro ndikati zvakanaka munhu waMwari bhanditakura nemotokari tauya ikoko pechi2 apa ndazofonerwa inini ndopa ndikafonera Aroni ndikati Aroni kwaukambondishedza kwachitsatu kuye ndafonerwa kuchinzi kukuda batsirwa munhu saka hazvikwanise kuti inini ndiende ndega iwewe ndiwo unozikana ikoko handei Aroni akati handei tisati tasumuka pamba pangu Aroni ndopa akati chiregai ndibate mukomana wandikambofonera ikokuye vafonera munin'ina wamadzibaba avo akagara apa vari kunzi mazobarafa avo vawafonera shamwari tiri kuda kuya kwachitsatu uriko here zvakachinzi handiko saka ndiani ichokwadi baba awa ndoba ndataura baba awa ndipo ndatosvika baba sorry alright baba awa wakafonerwa nemunhu anonzi Aroni kunzi munhu waMwari tiri kuya kwachitsatu muriko here semunhu aizikana kuti muprofita ava wakadaira pamusoro madzibaba mutaura ati bvisai zvamuri kupomerwa kuti ndizvo zvamukaita tinofunga pamwe havana kubata zvakanaka imi munojeka kuti kwese kwemari kutatenderana ichokwadi kuti mari ndakagamuchidzwa pandiri kupikisana navo ndepekuti naAroni tasvika pavari kuti takazosechwa takaonewa tine zvinhu takanga tisina zvinhu isu takaita izvi nezvizvi ndo zvavanga vapodza ichokwadi ndatenda inini ndichisvika musha wababavo handina kana dhora randikapirwa kubva kune petrol mombe yavari kutaura kutengesa ndichisvika pamba pavo mukomana wanga tinaye asiri babavo akati madzibaba hande kudanga ndakati kudanga kunoitei zvakachinzi kunoona mombe ndakati kwete ko imimi muda wakaenda ndiratidza mombe zvamukambobatsirwa nezvandiri kubatsira mukuzviziva here handei pamba pataenda pamba saka pamari yetransport yekunzi ndiende handina dhora randikapiwa pamari yavari kutaura nhasi tokandipa 250 handina mari yandikapirwa pamuteuro wavari kuti wandikavagezesa handina muteuro wandikavagezesa pane zvese zvawataura ndinatombokubata muromo ndaona kuti zvauri kutaura zvisimbatika toda kukubvunza chokutanga uri muprofita here anoenda kwete handibvisi
ndinoshandira. Biraudzwe. Hamuna here kubatiwa nezvinhu nababa? Handina. Mirai. Baba vari kududza ivo vachiti vane zvinhu zvavakakubatai nazvo. Hauzivi wakanga usiri here mumwe wevamwe uye wakutaura ari kunzi Aroni. Iwo ndiwe Aroni? Ini ndiniwo. Aroni iwewo handiti iwewo naAroni ndiwo ukaenda pamusha pababa? Ichokwadi. Waida mari yepeturu? Ichokwadi. Saka zvindi kutaura baba uri kuzviramba kupiwo waitaura nawo nhau dzokuti vakupe mafuta ekuzofamba kuuya pamba pababa wavo ukapasvika sei usingatazivi? Ngoba ndiri kutaura baba pamusoro baba awa ishuwa pamba pawo ndati wasiriwo wakandishedza wane munhu wawakashandisa kumberi kwawo. Sabhuka ari muno here? Akatichengete munazo mafoni mukomana wamwe wainawo ipiwo futi kuno mafoni wani iwe here ukareva spidi ukautadza kubatika ukazona uchipira mndizvo hausiri mumwe wacho zvaita mafoni matenda kuti musha mababa makakusika ndiri matenda kuti musha mababa makasvika ndiri Ichokwadi. matenda kuti baba vangu vaenda kudzigundiwara vatsanangura kuti vane zvinhu vasvikira vakatotaura zvese handiri Kwete. umamaenda kuti asiye musha mawasirada Icho pamusoro ndoba ndoda kuedza tsanangura kuti mundibatsire. Toda chidini? akapinde nemusha mababa muchinoshandira Ndipandikuti kwete. aiwa hamuna here Kwete. wati ndinoshandira handiti ndapiwa dambudziko rababa ndokwamakaenda muna Aroni kunyange zvazvomusikazive Aroni maienda kuenda sei musha mababa vachengesa ugere Pamusoro ndati inini baba awa handina kutaura nawo ndichisvika pamba pawo baba awa vandakana kupfugama pamberi pangu kuti ndoda kuvashandira baba awa wanga wasitoripo baba awa kuti ndizowaziva wakauya pahwindo saka ndatoti makatora foni wakauya pahwindo wakati OID yangu iyo munhu anga ari mukati mushure menge tabatirwa tsvimbo tiri mumba mavo ndozvandikuda kutaura baba inini ndasvika pamba pababa avo wane munhu wanga watungamidza wachiti ndiye muridzi wepamba aiwa musavamhanyiseka musamhanyise vanhu mire vanatotsanangudza pamusoro yevabereki mire munhu atauri inini ndakaendeswa pamba pababa ava wakaisa mumwe munhu pamberi asiri iwo baba ava wakazouya pahwindo vawati hanzi OID yangu yetu mushure munge isisu tasungiwa taakurwa ndipo vakati OID yangu aratidzotowaziva basa rangu ndipo pandatova ndakati makatora foni inotaura foni handisi ndanga ndinayo asi ndanga ndarekodha baba ava mushure munge isisu taakurohwa ndopo vakazoya bwamira pahwindo vati iwe OID yangu iyo vapatorwa ID nguva yakatorwa ID inini wabereka handione usiku masikati yana ndinoona usiku handione patorwa ID ndopa ndikati bvandatora foni yangu ino yandinayo ndakati ndikuda kuvheneka panguva ndikada kuvheneka bvandatorwa foni bvandaiswa mbambo bvandanziwo ruda kuvheneka chiwa towa musungwa panguva iyo munhu anga akatora foni yangu iwo kana wauya wese wanga wari warume 4 baba ava ndopo vakazopinda bwandibata musoro so zvachinzi iwe wandiziwa here ndakati handitombokuziva kana ndisina kukuvhenekai bvandatora right buko wakazonditenda zvanzi ndivhenekei vwavhenekwa ndipo pandikadara ndikati ndakuziva ndimi madzibaba ravo zvachinzi takaonana kupi ndikati takaonana kuchizeza kusowera pamupata zvachinzi right komanda unomuziva here ndikati ko pamupata unomuziva here ndikati zvachinzi saka pamusha pangu panapa maya kuitei ndakati zvikutondishamisa baba ravo kuti mutati panapa pamusha wenyu motobvunza avo ndichikonzera kuti munhu anga atitora pamba apo ndiye munhu wanga tinaye mumba newakadzi wavo madzibaba varipo 3 murume iyeyo ndiye aitaura wakadzi wamadzibaba achiti ndana sisi wangu panapa padongo iwe shamwari hauna kutedzera nguva ukunzwa iwe hatisida munhu andipedzera nguva apa panga uchipika mhiko wanga uchiti chii ndataura nayo kuti ndoda kutaura chokwadi ndataura chokwadi hauziviwo here mufoni mufoni ndini ndiweka saka chakuramba chii ipamusoro ndataura baba ndati foni yawo rumwe yakarekodha foni yangu yakarekodha aiwa imbomirai ini zvandandikukumbira ngatinyatsopai mukana wakanaka anyatsoutsanangura tisaite uye haana zvaanotitsanangurira uyu nauyi kwayakaitika taatisiku
isu satifanirwa kugara tatoratidza kuti baba vava tirambe tichivaita sevanhu tivapei mukana vatsanangure tiwana matinonyatsovabata kana varasika tsanangurai. Inini chanda ndichida kukumbira ubvunzi pazvinhu zviri apa izvi zvenyu imimi ndezvipa nguo yangu right dzenyu isai kusaidi isiri dzenyu isai kusaidi isai apa zvese zviri apa izvi ndoda ngoti chete muise zvenyu zvemumwoko pazvinhu zvese zviri ipapa izvi. Ndatokupai kuti muone ko izvi zvimabhodhoro izvi torai zvenyu musiye zvisiri zvenyu. Não, chama. Paponi, kuona unochitsimbo ichi chakuramba sei. Ayo, inini pandani kuda kuenda napo ndepekuti right. Imimi mati uyu muprofiti uyu ndiye wamakashedzerwa. Ndiye akakushedzai. Achiratidza kuti ane dare raona pamusha. Ndizvozvo. Kuwa mati mimi makandifonera achiti pane munhu arohwa nezvinhu. Asi ndiye muprofiti ane zvinhu. Alright. Zvaita tunya dzacho. Pekutanga mukomana uyu ndiye akauya achinditora kumba kwangu achiti pane kwandafonerwa kunzi pane munhu arohwa nezvinhu. Kusiri kwa baba. Kusiri kwa baba avo. Iwe wagara tatogara mutengoti nhauye katika muna October na August kana sikakanganisi. Tagara January 26 ndakabuda ndichienda kumondoro. Musi wandaenda kumondoro ndipo ndikafonerwa nemunhu asiri baba avo ndikutaura zita rake zoti ngadei foni iripo anditendera. Asi zita randichiri kurangarira ndakuzomubvunza kuti pamba patikuda kuya panonzi pani akanditi panonzi paRosa. Ndio zita randikaudziwa. Nanhasi ndakaseva mufoni kuti Rosa ndichiti ndiwo pamba patiri kuenda. Ndadaro ndakabva ndafonera murume anonzi Edwell. Ndakati madzibaba pane munhu wamapa nhamba dzangu bhozi yende katozimuti ndipe nhamba dzemunhu akupa nhamba dzangu ndiziwe kuti ndiani vandipa nhamba dzeva ndati madzibaba pane munhu wamapa nhamba dzangu muri kuzvitendere kuti ari kuda kubatsirwa zvakachinzi ichokwadi ndini ndamupa nhamba dzangu dzenyu ndisekuru wangu asiri baba avo vandati ahoda iti wandifonera shuwa ndo zvakazopa simba rekuti inini ndichisumuka nechikonzero chokuti munhu anga ndikambobatsira anga akandiudza kuti munhu yeye ari kuda kubatsirwa ndini ndamupa nhamba. Vandati ahoda iti ataura nayo kuti anokwanisa kundisira mari yangu yepeturu ichokwadi ere zvainzi auya munhu wamwari anetsa anokupai zvekuti baba munhu iye wandikutaura nezvake ndiye akabvira kunditora pamba paEdwell zvisiri zvekuti takasiya bhaiki pachikoro bhaiki takatoenda kusiya pamba paEdwell bvataya kutorwa nasekuru waEdwell uye asiri babavo ndiye munhu akandiendesa pamba pababa avo. Machitsato mukashandirana angani? Machitsato mukashandirana angani? Right. Machitsato kushandira vanhu kuti tizoti takashandira vanhu vangani. Panonzi pasvika muprofita, panouya vanhu vakawanda pakirawo. Asi pamba patikaenda tichinzi taenda uyai panapa pamuteuro. Ndakaenda musha muviri. Munaye mukomana wange minaye yakatizwa. Saka iwe kuramba sei kuti iwe hamushande naye? Inini baba ndataura naye kuti pamwe pandandichikumbira inini. Ndepekuti imimi baba apa kuvillage kwamunobva. Mune vanobva ere kuvillage rababa? Simudzai maoko. Vanobva kuvillage rababa apa. Vaishandirwa. Kwachitsato. Sabhuku ani varimo futi. Right, sabhuku muripo ani. Kune vamwe ere varipo. Right, daikumbira kuti dai machovha kuno kune vakaona chiitiko ichi vakasvikawo pamusha pachiitika chiitiko ichi ndovadati chikumbiro kuti vauye kudhuze. Ukafamba nembavha watiita zvekutambirana tese uyo akafundika uyo tishande tiri pamwe chete uyo akudzikwezepari pamwe chete uyo akaona zvakafunda manje utasvika pasitamutamwe zvakanaka akakuti
kuzosara uri panzvimbo sokuranga usikazivi kuti watibatsire atiza woita sa zvinhu ndozvayakatiza ndii nawe baba munoona kuti ndezvaatiza zvatiri kutaura kuti sokutibatsire unofutika kutiza kwacho obva wazara ukasara mutoro wese apa muchishanda kuri besa zvafanana nokuti pane pawanika pakapondwa munhu handiti mumwe wacho awanika ari panzvimbo ndipo ava owanika vakabata demo nebadza chete asi pavari pacho pane demo nebadza ponzi wangava naye wauri kuvhumwa kuti takafamba kutatu owanika achidzi ndiyanga nepfumo nezvimwe futi zvinotokwadza zviripa kwa zvinhu zviri apa zvina identity ukatarisa mone magemedzi eruka neyero yero yari apa itoratidza kuti vanhu vanoshandira apa zvimba chete zvinze nzvimbo iyo avakupura vakati avo vakanditi wandiziva here apo babata hanzi ava vakanditi wandiziva here asi ndakati ndakuziva ndiwe madzibaba rapo makadapa saka imimi muri kuti makaenda pamushape wamusikazivi kuenda kwaani handitika saka chazondishambisa manje saka maona tataakuti epekuti imi mati masvika ava vakubatai musoroso vakati tasisa kuno ibva matarisa vakati wandiziva here mukati akati ndiniani mukati ndiwe madzibaba rapo tingati munhu aenda pamusha wasingazikanei ndopandataura paindati munoona kuti ukambonzwa here nezimbabva kana kuti mwari ari mabato wambabva kana dzikapakata futi ukambozinzwa dzinenge dziri dzoseri dzikapakata futi panowanika pa5 kana mumwe chete ati pakawanika wangani pamwe chete wangakapakata izvi pakati ati pakawanika wangani 1 2 3 pane zvinhu izvi zvinhu mane mabhodhoro yakabviswa mubhegi pakawanika wangani mumwe chete imwe wangasa zvakupakata izvi asi uri umwe wacho wanhu vacho icho kwadi papanonyaya ya inini mubvunzo wangu wanga uri pavarume ava imimi ava ndiani venya ava tonamatawo nawo munonamatawo nawo ko imimi ya ndakaona ndi baba muri vemuvhileji imo ichokwadi pachiitiko ichi chakava nevanhu vakawanda ya pamba nevanhu vakawanda vechechiwo vakasvikawo ipapo vanga vakawandisa vechechi vese hapanasina kurekodha mavhidhiyo imbonyatsonditsanangurai kuti pamaziviro enyu chii chakaitika pamusoro imama ingotsanangurai kubva kuuya kwakaita varume kwete kufonerana kwavaita vasvika pamusha ndini ndaitotaura navo saka handizive kuti pamusoro ndotangira here pakubva kuvafonera ndichingodimbura kana kuti tangira pakuti varume ava vasvika vasvika pamusha varume ava ndakavaratidza mombe ndini ndakatovaratidza ndavaratidza ini ndini ndikaenda kwachingura mundara ndokubva vapa mari 250 ndobva vati taakutanga basa ndara vakati musati matanga basa rekubvisa tikukumbira kusechai nekuda kwetsananguro dzanga dzichiprofitwa nana baba ava dzaiita kakurasika dzairasika mune zvese zvavaitaura saka panguva yekusechwa anonzi aroni ari kutaurwa ndiye akatanga kusechwa hatina kuona changa anacho asi ndiye akatanga kuprofita patikazosecha uyu madzibaba ari akagara apa ndiye watikaona aine chinhu changa anacho mubhurugu saka chinhu ichichi ndochaiprofitwa naaroni ndochaiprofita china ava mubhurugu saka ndochavaiti ndochaida kuita sei chavaida kubvisa ndingangoti ndopakatotangira nyaya ipa iwewe wasiuri wechechi kani ndizvo right iwewe dare wakaribatira papi chakatanga kuvepo pamushapa vanhu vechechi here kana kuti ndevarume ava vanhu vechechi vakazotevera mashure pamusoro changamiri zvakaita inini ndakasvikawo ndichida kuti tinamate vechechi havasiriwo vakatanga kusvika indakatosvika varume ava vatovapo kare vachitoita matare avo vachiita matare avo sepamba pemupostori patajaira kuenda tichinamata ndakangosvika bva ndavhura dhoo manga wakavhara dhoo nekuti wanga wakaita kakudzoreredza dhoo bva ndasvika bva ndangoti bherengete dhoo so pandakavhura dhoo ndobva kuti
kochi ndandakabata tsvimbo yangu yanga ndinayo zvikanzi kochi ndimadzibaba ava varapa ndovakati kochi chaitika wakangoita kakuvhunduka kaika zvikanzi chii chiri kuitika ndikati kochi ini ndakatokasha madzikawo ndikati kochi ndobva ndabvunza madzibaba ndikati asi pane zvamuri kuita here zvikanzi tine muzukuru tine munamato yedu yatiri kuita se yatiri kuitirwa munomu ndikati alright kana muchiitirwa munamato zvine kodzero here kuti ndobuda hangu kana kuti ndigare zvikanzi aiwa sekuti tiri kubatsirwa ndezvechechi hazvina basa munogona kugara zvenyu ndikati alright hapana chakaipa bva ndagara vachishandira inini handine foniwo yanga ndinayo ndichirekodha ndikati haizvi zvinoda kurekodwa nguva dzakuenda kuma3 ndo pakatanga kuuya mapostori vakawanda vachingopinda vachipinda mushure mekunge mapostori asati asvika baba ava ndo vakanga vane chinhu ende akatosecha wacho ndini ndakasecha chinhu ichocho ndikati ime madzibaba imi sei makafuta pamberi apa tionei vanga vakaita zvekuchiisa pari apa vatatu vati tonei tinoda kuona titione kuti chii chiri apa ichi vanga vane chibondo changa vainacho chakanamirwa tunhu tutsvuku umu masaidhi chinenge chine tunhu twakamira kunge tunyanga tozidzi so ichi chiri apa ichi kanhu kacho kandakaidza mugurugwa ramadzibaba ndo kanhu kacho kandakamutorera murume uyu kari mugurugwa rake ndo kavaiporofita vachitsanangura kuti ndo kanhu kacho kari kuda kubvisiwa panapa kakabvisirwa 250 plus mombe pamusoro right uyaichenimutsananguri ndizvo zvinenge zvakona zviripo kakabatwa kakakura ndikwake akakadoka akari apa akakaisa muri mugurugwa vari baba chimwe hapana chimwe futi chamakasecha makawana nacho aiwa zviripo nechii zvimwe zvacho ndini hapana chandisina kubvujunura apa kana zviripo ndakaona vakanga vane chimwe chigubhu chinenge che7 up chegreen chine tumuti twakaiswa hoko dzakasungiwa so dziri mukati mechigubhu chisina kuvhurika chinova ichi chigubhu chacho ichi chine hoko dzakasungwa nehodzi dziripo dzinenge ngani dziripo 4 dzakasungwa hamenoti dzakapindawo sei mukati saka mushonga uyu hamenoti mushonga kana kuti munamato zvakawanda apa pamaisecha ichigubhu chachiri paii chigubhu ichi chachiri mubhegi iri ndo manga mune zvinhu zvese zviri panapa chaiva panyama yavo ndechichichi ichi ndo changa kachiri mutrauzi ichi chaiporofitwa nemaporofita acho achiti ndo chiri kuda 250 plus bhegi nderemadzibaba ava vakabva kuna gungwa akangoti chichidzira chitinokurisa inini ndandiruda kubvunza mubvunzo kwamuri baba manzwa uyu mumwoyo atiende wechechi akasvika masvikiro wavo yaakaita munoazi akasvikawo sei baba ava wachisvika panguva yawakasvika bva wapinda mumba wakabata mupini kwete tsvimbo hawana kana nguo yawanga wainayo wachisvika wakabva wagara pabhenji padhuze pawakagara ini ndo ndanga takagarawo pabhenji aroni ndianga akamira saka nguva iyoyo tese takangonyerera kuti zii baba yamwana akatera mashure kwawo bhaadhonza dhobva abvara inini ndikupa ndikabvunza tese isusu tanga tikapfeka magemenzi tiri 2 inini aroniwewo vandabvunza ndati nhai munhu wamwari kwakanaka here vachinzi neniwo zvatondishamisa nguva iyoyo inini ndikopa ndikatora foni yangu panga iri vandaidzvanya parekodi ndakuti zvatautaura panapa zvada kurekodwa vandaidzvanya parekodi vandaisa muhomwe ndanga ndichiri ndakapfeka gemenzi vandabvisa gemenzi vandagadzika zvachinzi inini zvatondishamisawo zvachinzi itai zvenyu basa renyu ichokwadi here kuti vakakusecha kwete asi mukuuya zvavo kwavo kwavakaita magutsikana kuti vakanga varipo pachiiti kwechi baba wakatouya wakabata mupini daidai chete right pamwe pandanoda kuenda nemi ndepekuti mune ruzivo here rwekuti aroni ari kupi inini aroni ndakamusora kutaura naye achiti ndiri kumadziva achiti ari kumadziva chokwadi
imimi naaroni mane kangati muchiita basa iri mese? Inini baba naaroni takashandira wa munhu 1 tiri pachitsato ekaka kanga kachi2 kakechi2 imimi izvozvi munokwanisa here kutsvaga Aroni achiuya? Nemabatikiro yaakuita pafoni kubva ndichitaura naye nawe kuti inini ndasiya mari yedu ari kunoko asi kundipindura zvinhu zvinobatika zoti mari mwezuro ndakaedza foni yake semunhu ndanga ndikamuti nyamwari inini mari yedu ari kwa mambo yandiperera ita kuti uwane kuisawo mana pasi wanhu nyaya yedu imwe chete. Aroni akati handina mari nhasiwo ndichimirai makadaro pandaa ndichifungira inini ndandikufungira kuti imwe nguva baba tinogona kuvaisa pakona vasina nyaya pazvinizvi. Ndandine pfungwa yekuti ivo dai vadaira kuti Aroni ndinokwanisa kumutsvaga kusvika auya apa. Inini ndaitokumbira changamire kuti nyaya ingaiende kumberi kusvika Aroni auya papi. Apa nemuono wandiri kuona baba vaakuvanza Aroni kuti vawane wekupomedzera zvinhu izvi. Nekuti Aroni wacho vari kuti havasi kukwanisa kuti auye paground. Munhu wamunofamba naye muchiita basa renyu rekubatsira vanhu. Nhasi mane nyaya iri kuno imi moti hamukwanise kuti Aroni auye amirire nyaya dzenyu. Chikonzero nei imi maikwanisa kubatana muchitombobvisana kurefu. Nhasi motadza kubatana kuti chuya tibudane panyaya idzi. Pamusoro wendangamira ndikuedzosanangura naye kuti kubva nyaya yaitika ava varume ava Aroni haana kutiza usiku. Aroni akatoenda nemurume kutiza usiku inzwaika nyaya yekuti haana kutiza usiku chinonzi kutiza munochiziva here zvachakaita chinonzi kutiza hachinai basa neusiku kana masikati kutiza ichokwadi imimi alright neimwe nzira mungave here neimwe nyaya yamungafunge pamusoro pababa kuti vakakugadzirirai panyaya yezvinhu izvi ichokwadi ndo pandinoda kuedza kutsanangura sei muri kundinyima mukana wana inga ndiri kukubvunza iwani sekuti chii mukana wamungave nawo nababa mune matambudziko apa amungafungire kuti baba vandigadzirira nyaya iyi nekuda kwokuti tinozivana pakuti ichokwadi inini ndichibatwa ndichinzi ndabatwa sekuona kwenyu ndichinzi ndine chinhu ichi chiri mubhurugwa chakafuta ndakapfeka gemenzi rapa iri kana zvichitenderwa kunzi ndizviite semuenzaniso sekutaura kwavari kuita ndinoenzanisa asi nawe yandikuda taura ndiyekuda isoro inini ndakatorwa pamba pababa avo ndisingazoti ndipa baba ndichinzi ndipa baba avo baba ava sekunzwa kwamaita kuti tichisvika wakada kundienda kundiratidza kuti anga remombe ndakaramba kuti handione mombe yemunhu handina kana zvandati ndaprofitana nemi takange tasiya motobheki kumba kwehama yavo nhasi uno baba ava ndo vakazotuma murumane waiti uyo kuti chienda unotora motobheki nemushume unge madzibaba Aroni uya ati munhu wepamba patikasiya motobheki aiti ada kuenda kumasoro saka ndokumbira kuti tiende tora motobheki inini pafoni rwamukoma wangu nzi tabata munin'ina wako kunoku uya nemari inoita $800 kuti ukwanise kumuburitsa Aroni uye ndipo paakanzi aende tora motobheki manzwa mubvunzo wangu maunzwa amuna ndaunzwa ndopandoda kusvika ndati imimi musamhanye zvenyu ndati inini imimi pangavere nemamwe mataka kana mamwe matambudziko nemurume uyu pakugarisana nekuzivana kwenyu kuti zvingakugadzirirei nyaya ingasake nhasi kuti muitwe izvi ndo pane mubvunzo wangu chete nemurume uyu kubva gore ratikapedzisira kuonana hatina patikanetsana kana kuti patikatadaka asi musi wawakazoti wandibata wachindisunga ndopawakati tanga tichikutsvaga nenhekuti une kumba kwemwana wangu kwawakaba ndoshona yawakaburitsa saka ndati makaburitsa mafoni anoburitsa chokwadi wakati taikutsvaga pesa apa nenhaya kuti une kumba kwemwana wangu kwaukaba wakuchitsvaga nawe kuti tikuda mari panapa ndakati nini ndikawane kumba chamuri kuda kuti $800 ndine firiji nesola tukachinzi iwe hauna shopu here ndakati shopu ndinayo hauna motobheki here ndakati motobheki ndakautengesa mwedzi wapera pasei mauya zvakanaka makanga mabei ipapo wakataura nawe kuti wakaba kumba kwemwana wedu ari munhu anonzi Edwell watikashandira uyu vandati kumba kwaEdwell ndakabei vakanyinzi makaba mombe nembudzi 4 ndakati kwete munhu wamwari kumba kwaEdwell kwakabviswa mbudzi 3 dzanga watiratidza mushure monge Aroni ataura kuti Edwell kumba kwake akataurirana naAroni zvawakataurirana nawe transport Aroni achiti ndiwaya motobheki wawirirana mari yawaiti $65 Aroni mushure tasvika kumba kwana Edwell murikuona kuti tingaite zvedu sekuti tiri kuidhonza murikuona nyaya iyo ikwa yakuendawo inogona kunyatsobuditsa nokuti makatarisa maplanirwo yakaitwa mumwe munhu kana ukasiya wambotsotsa unogona kuplana svika wabatwa zveshuwa garai apa iwewe uri ani nani nokuti inini pandiri kunyatsonyuma ndepekuti muri kuona here kuti varume ava vakaramba kutumira vanhu vamari kusvika vasvika pagiraundi
vakaita zvavakaita vachiratidzana mombe ava vakachitanga kuita basa mushure mekunge vawirirana. Iwewe chii chakamboitika nemurume? Ini ndetwa edudai ndandine dambudziko rokuti ndairwa nezvinhu saka ndine dambudziko rokurwa nezvinhu ndakatsvaga kubatsirika pandabata madzibaba vano vaifamba nababa madzibaba vakabva vanditi tiri kuya ipapa saka vanditi tiri kuya ipapa chokwadi vakauya mufunga ndadabuda pamusha zve200 meters chienda kunogara ipapo chinzi kufanira kubuda ipapo nokuti mhepo iri papo haisuda izvozvo unofa chokwadi ndabuda pamusha paipai ana baba vakauya vasvika zvikanzi right toda kuita muteuro tikabva taenda pamuteuro shuwa taenda pamuteuro kuseni vakati toda kuenda kumba kwenyu toda kunobata basa tiripo tikati zvakanaka ndiri kutsvaga kuda kupona nokuti ndiri kurwara shuwa tikapinda munzira tichienda vakundibvunza mamiriro situation nezvinhu zvandinazvo kuti zvakamira sei mukwanisa kutibhadhara chii ndakati semunhu wekuti tinonamata tese vari baba ava vari pamwe chete neuye handei saka ndichibva ndati inini chandinacho inini handina asi ndinotaura naamai vakandibereka kuti vandikwiritisewo mbudzi dzekuti mundikwanise kundibatsirawo kuti zvinhu zvibvezvi ndikwanise kurarama zvakanaka zvikanzi hazvinakiri tiri kubatsira semuposto shuwa tasvika kunga tikagara zvishingwa chishoma shoma vanhu baba vanofamba nababa vavativo right tiende pamuteuro vatapinda pamuteuro vatanga kunamata tanamata tapedza zvakanzi right takuchida mbudzi dziya plus mari yejira kuti tikwanise kufuka tichiita basa ripo ndikati jira handina zvikanzi zvisinei toona ngoshandisa redu asi kana tichinge tashandisa redu manje hazvizoita zvakuda mari pichi yejira riya ndikati zvinoinga vamari vavataura mari yavo vachiti $5 ndikati alright imi chingoitai ndikupai mari yenyu zvikanzi alright nofunga vapedza kudaro baba vanofamba nababa vakabva vabvisa hembe dzavo vavasara neshoti ranga pane murenda sezvakaita izvi machira izvi vabvisa vatavabata vataona vasina chinhu zvada baba vakapinda pamberi vanhu vanofamba nababa vapinda pamberi baba vangu vari kumashure semunhu ndairwara zvisinei rega ndibatsiro asi ndaiva ndinoka kunyuma kanga ndinako baba vangu izi wanga vainawo nemasvikiro avakaita pandiri vachiratidza kuti vane shungu dzokundibatsira zvinhu zvakandikachamadza ndikangoti ini ndikuda kupora mufunga baba vanofamba nababa vakapinda pamberi vachimhanya vanhu tose vatati wiriwiri tati aiwa vanhu vomuprofita vanobasa vapinda pamberi vavaenda kuti maoko avo pfii muchibage vanhu vanofamba nababa vakabva varowera mufurovha vatanga kudzomera gombo iri vakubata ruoko sekuti unge varohwa nechinhu but yanga iri yokuti vanga vatadza vatsvedza varowera pamapango anga ari mumba imomo pamusoro pechibage ndakati zvinezvi ndifunga ndakanzwa kupera simba vandazoti yandizvishingisa ndifunga ndakatanga kuterana vavati mubhedhu maamai vakandibereka mune mubhedha urimo mubhedha uri wesisi wangu wakashaya vavati pasi pombedha saka uyu ati pasi pombedha uyu mumwe wacho the moment ndakazopinda babava pasi pombedha ndipakabatwa chii but babava vakazobuda gemenzi ravo rakafuguka kudai zvakandishamisa kuti ko gemenzi razofuguka kuzosvika kuno kusei handinova ndakataurira ndikati semunhu ada kubatsirwa nhasi vavativo vari kuda jira riya vari kuda kuzinda kunorasirira mhepo yangu inini kunetsa inini vakati vanda $80 muchajo takabvisa mbudzi 4 pambudzi 4 1 yacho vakaurayira pamusha tikapa bhaketi vakaenda naro vakatadza kudzoka naro vachiti vachidzoka naro imwe yacho vakatengesera ipapo dzimwe dzacho dzavakazoti vakazoya nemotobheki aumwe wavo apa vakatakura mbudzi vavaenda ndo imi muri ani wevanhu uyu ndichimuona uyu mugarisani tongoti ndisahwira nokuti anogarawo munzvimbo machitsaka right ini ndiri kufunga kuti nyaya yedu tasvika manje ozvino tasvika iwewe
ichi chiitiko ichi chaitika chii chawakataura newe? Wanyatsondinzwa zvakanaka? Iwewe washandirwa nevarume ava, chii chakaitika nemurume uyu newe kuti vazosvika kuenda kumudova? Right. Akauya mwana wako uyu achiti kumba kwedu ndatati dambudziko nehanzvadzi dzangu, saka uyu ndakamuona uyu ndomuda kumutiwa muzukuru, ndo matiridzana zvingoita naka pausvika akati sekuru ndikanzoti pana vakaita akaita basa, saka zvavakaita basa vana pandakanzoti vakakiitira chi basa, saka ndinokumbirawo nhamba dzavo kumba kwedu hakunoita zvakanaka. Vandazama kuda kumufeya ndichida kuziva kuti idambudziko rei semuzukuru wangu wandinotamba naye. Right, tiri ipapo tingaende parepo. Iwewe varume ava vabva wabatsirwa nevarume ava, wakabatsirika here? Handina. Pamusoro baba ava vakati ava sezvakaita ndo vakataura murume wavo vakati isusu tinobata basa zvokuti kwese kwataenda kusari kuno matambudziko. Ndiri kupa muganho wekuti 4 years pasina chiitiko ichi nomurume wavo ava. Right. Iwewe sei wakazopa ava nhamba iwe uchiri mudambudziko revanhamba? Uyezve iwe waitoziva kuti ava baba ava handina kugutsikana nebasa ravo. Mambonzwa here achitsanangura nyaya yekuti pakurovera kwaakaita akanyembera kunge anga abata chinhu, ndakatogutsikana kuti kurovera kwaaita pamapango. Murume wayo achibuda pasi pemubhedha akabuda achiratidza kuti anga afuguka gemenzi, achiratidza kuti pane something zvakaitika ari pasi pemubhedha. Mapabata matsotsa akadaro iwayo unoti here bhururu kana saura akauya unoti rega ndikupe matsotsa pamusoro seni zvangu ndiri ipapo inini ndakaona kuti nyaya yangu inini ndokudirwa. Ndakafonera vadzikoma vangu vakanditi munin'ina hongu waita hako uchitiwo uda kubatsirika but kwatiri kuno kuti kutofamba usimufambiro kuita hakuna chaitwa. Ndakati saka ndochiita sei zvikanzi zvisinei zvinhu zvakaita sei zvakaenda ndokubva auya samuzukuru bwamuti chii. Saka inini auya uyu muzukuru wangu uyu ndakabva ndati iwe sezvo kutaurayo kuti makagutsikana uno zviri pano nhamba ndidzodzi zvionerewo kumba kwani bwenyu ndo mapiri andakamuita. Nekuti sei tapatsvaga ndidoti tifambidzane, sei tapatsvaga that's why mamuchinzwa ndichidzokorora kumurume uyu kuti mupei mukana. Murume uyu manzwa here kuti adudza shona yekuti uyu achirohwa akanzi iwewe uri mbavha pesa patati tichikutsvaga nokuti wakabira uyu. Mazwa achidudzwa nevavo. Nhasi tobvunza kuti ishuwa herewo kuti wakabvisirwa ende ishuwa here kuti iwewe wakatsotswa. Muri kuona here kuti aitenga achifonera hama kuti ndabirwa ndatsotswa zvinova zvaakatoona. Zvokuti uyu murume uyu ndiri kuti kana mumwe wake akazotiza nemari yavakanga vapirwa nevavo, varume ava yaiva trepi yokubata mbavha. Zvese zvokuratidzwa mombe vachinzi tengesai mombe dzenyu mudidi yaiva trepi yokuti varume ava vanga vakaspotwa kunzi imbavha idzi toda kurikafa zvinhu zvekutanga zvakabiwa. Ndokwakava kuchansa kwemurume akatiza nemari. Varume ava ndobva vatsotsewa futi kechipiri asiwo vari pakati pekutreka mbavha dzavo idzi. Regai muchidimbu ndimbopinda futi mbichana nyaya inofunga totitora takuniri 1 hour nenyaya imwe chete. Ndopanga varume ava pavagarapo manzwa achi ndini mumangano ndimo vanga vakutopikisana. Amuna kuzinzwa ndakati ayo sei zvakadaro uya ndini ndakamangana uya ndini ndakamangana. Saka pane zvandai zvakaitika kuti tizotivese vakuti ndini ndakamangana. Izvezvi uyu asitsanangudza ari kuti iye handina kubvira ndapiwa mari ndakati pakatengeswa mombe. Inini mukoma wangu ndatorohwa ndairohwa ndarohwa ndopatakanzi chii chaunacho kumba ndine mafiriji nechi asi mukoma wangu akatozvaya nemari keshi yaakapa varume ava. Saka zvese izvozvo zvida kuti zvitsvagurudzike ngekuti ichokwadi chakaitika kuti murume wayo kuti mukoma wake chaakatoya nemari vakuti imimi mama akachaja kuti tinoda mombe. Saka mombe makachaja kuti tozokupeyo ndo yatava kuti imimi chibhadharewo mombe iyoyo. Zvakazoita kuti mukoma wacho akazvaya nemari weuyu ichokwadi here zvawaitaura izvozvo. Andinozvona kuti nyaya iyi haasi kuzvikudza haasi kuita sei but ndo matsananguro aaita kuti ndashungurudzwa mukoma wangu chaiyo akatozoya nemari yaakapa varume ava ende ndakatofunga kuti mari yapiwa varume ava ndiyo vakakwirisa dare ngozi vakabva vatongomhanya kuti vazokwira dare varume ava vaita kutobhadhara $60 yechedare akubva ndatongobhadhara
saka tonyaya yese motamba nayo izvo chitatina anonzi commissioner Munyowana akayapropo paprovince pedu paDarwena akanga ndaizoona changamire mambodo tito takushanyirai ndiri mutsva sezvo muruza utungamiri wakachinja ndatina vamatanga vanga varipo vane mumwe indinda akazoiswawo kuno asi nyaya yakatoitaura kuti chenjerai munzvimbo menyu kune vanenge vachititiri n'anga maprofita matsotsi vanhu vacho vese ivavo vachenjerere vanhu vanobirwa saka tiri kuti nyaya iyoyi tanga tine marimwe zona commissioner achitoitaura kuti vane ane zvinhu zvivezwa mwane zvimadacha chairo chairo rinogona kuti vaya navo rotobudiswa dacha mhenyu richibuda pane vanhu ivavo saka tiri nyaya iyi ida nazoongororo ndikaita kutaura zviviri zvanga zvipo chakupa umbowo hwenyaya iyoyi ndokuti zvinhu zvandaona apa zvinhu zvirikuchisa because nyaya inokombechete murume uyoga tariri ino changamenzere kuti shuwa kana ndikuti akunzoyo akatenderawo zvandikuta zviviri zvitatu azvitoda kuita zviviri zvitatu zvanga zviripo pamwe achitsvagwa zvake mubatsiri munhu usitutsvaga akaitawo hanga asingapikise nyaya yekubatwa yapikisa munomi yekubatwa nevava kuti pane zvaitika pachiprofita ndikuona kunge murume uyu dambudziko rake hombe chairaida kubatsirwa kana achizonditendera chokutanga anga achida kubatsirwa nyaya yekuti varume ava pavakamutorera foni vaishandisa foni yemurume uyo kufonera vamwe vanhu kuti akangoona panonzi client yokuyo aibva ati muchindaita tomubata kuno zvekuti akuita chitsotsi asi uye achiti handisi kupikisa kuti zvakanongiwa izvi aiwa asi ndiri kuti vanhu ava vakushandisa foni yangu zvisirizvo 1 point kechipiri pamataura changamiro nekuti zvakazobviswa neuyo zvawanda mukoma vaya nezvimwe ava vachaja ma800 machii saka uyo angaita kubatsirwa kuti mari yataurwa ndiyo here ndesaka muzonza pendaamutanga chiti ndataiwa handi tinotongwa kudare iri rinenge rineutral nokuti uyaifungidza kuti kwakudhonzerwa nevava vakatomudza changamira kuti udaenda kuna changamire ndenge vakufuruse saka uyo muchinda uyo arikutaura ndikuita kuti kumisa mushemashako ndaita kumisi kukombereka ndokuti muchinda uyo mhosva yake iri kuda kutaura ava vaigona kutopedzerana ivhuma asi ivo manje iyani kunyunyuta kwaanako kwandataura ndati ndisati ndaenda mberi changamire mashoko andataura mubvunzei kuti pane zvataura gurukota iri une zviviri zvitatu zvokutendera kana kuti kuti tibatsire sei uye ari kunzi kuti zvandataura handiti aiwa pakati apa ndobatsirwa yakandadadai pamusoro ndichiuya nenyaya yangu inini ndo maviri yandikaita ndakatanga kusvikira papolisi padotetu polisi yakafonera murume uyo akati daenda uchiswiti pedzisira inini ndauya panapa polisi yanditi ari kuenda kwachifi saka wechingopedzisira naye kuti kwachifi vandati chirege ndiende kuna chifu wemudunhu make vandauya kunoku nyaya ndikauya kuripota ndeyekuti 1 chinhu ichi chataurwa ichi ndakaisirwa parutivi semunhu asingaone usiku asi ndakurohwa ndakadaira kuti chinhu ndechangu nanhasi unoodhiyo irimo mufoni ndakadaira kuti chinhu ndechangu 2 mafoni yangu inini ndakatorwa mafoni 2 ndakatorwa chitupa mukoma wangu akafonerwa akanzi muningina wako tinaye panapa wakasvika 8 o'clock usati wasvika nemari yatiri kuda $800 muningina wako hauchamuona mukoma wangu akakwanisa kubatisa motobheki yangu inini 125 ndiyo yaakazoenda kubatisa akapirwa $200 aronuwe kumba kwake kwakaenda kwakatorwa $100 yakakwana 300 avo varume ava ndopa wakachituma mukomana kuti chienda unotora motobheki naaroni achimutsa motobheki hanzi akazopushwa nemurume ndopa akawana mukana wokutiza uyo murume uyo bva azokanda makomi bheki kuna baba ravha bva wafona wakati chii zvanzi aroni wamandituma atiza bva wazotuma murume kuti chienda unotora motobheki pachikoro waticha utere aroni bva wafonera mukoma wangu arimo munomu kuti wakasangana naaroni parodhi mubati atiza wanga watova musi wefriday zatova kuma10 aroni uye namukoma wangu vakasangana murodhi mukoma wangu akazosangana nemurume uyu pakachanza bva wasangana bva wati angatidzoke aroni hatina kumuona mukoma wangu ndiye akazobvisa mari mumaoko achida kundipa kuti tambidza varume avo ndakati watambidze mukoma bva watambidza varume avo pane murume hwana asipo wawaiti mupurisa haapo panapa ndiye munhu wainyanya kuti uri kuona munhu mujaindu kana mimi kushaya simba kwenyu mweya wenyu usingaoni mungaprofite muprofita kuti uri kutambudzika muprofita mupurisa murume ndiye waiti mupurisa asi aiti yakandina kuiona ava varume avo vakuchisecha mufoni mangu ndopa wakazoona ndakapfeka inifomu yechipurisa wakati wotori munebhaudi uchiita zvakadai so toda kufonera kubhesi kwako bhesi rako ndiripinda kwaudza kuti mukumbura wakati aoreti toda kutofonera kubhesi kwako shuwa rumwe wakashandisa foni yangu kubva musi wechina kusvika nanhasi munhu wese aifona waingomuti munhu hemba zvataibata kunoko saka inini ndiri kudara nayo kuti kumba kwangu
firiji yakazorambwa nemunhu ataira kubatisa, ndakabatisa motobheki. Ndabva kunokupa usungwa, ndikisvika kumba, motobheki munhu akanditi zuva ranhasi rakangonyura usina kuti pa $200 yangu, motobheki wako ndautora. Motobheki wangu ndakazotengesa ne$300 kuti ndiwane kusarwa ne$100 mumaoko. Saka mhosva yandikanyanya kuuya nini ndichiti ndikukwira dare, warume wakazonga wakundifonera kwaBheke, ndakufonera nemupurisa kunzi warume waisa nyaya kuno, ndikati koko andiuye kwaBheke neni kuti nyaya yangu ndaisa kwaChangamire kudotito. Ndakafonerwa nemunhu aiti ndiri sabhuku ndiri mupurisa futi waChangamire kwaBheke uya mangwana na 10 kwachitsato, ndakati koko andiuye ndaisa nyaya yangu. Akapava mari yako. Aripo. Vauya. Pamwe pati pandabvunza ndanzwa muchitaura kuti mukachiswa usiku somunhu usingaoni mukachiswa na chinhu ichi handina kuchiswa muhembe. Ndakazoona ndakuchivhenekerwa nemurume uyu ndiye akakabata tsvimba ane mukachiswa nani somunhu usingaoni usiku mukachiswa nani pakatambidzwa IG chinzi IG handina kuiona ichinzi oye IG ndakuzovhenekerwa ndipo pandikanzi chicho. Saka nini semunhu ndakangonzwa pfungwa dzekunzi IG nepahwindo ndakangoti pamwe ndiwo IG yaitambidza. Saka ndataura makapuleya foni kana wasina kujirika marekodi iwewe kwetu tanga tatogara pasi wachimbobva nachiwa hono usiku iwe ukazoseshewa mauda kutobvisa zvinhu wanga wachiona pakubvisa zvinhu kwete baba ndoda tane kudai so isi panguva yakaprofita Aroni achigara pasi ndopa ndikaedzerwa nguva rega ichizirene ngimukoma wacho ati ari kunzi ndiye akazira nemari akabhadhara baba kuti muuye pachiitiko ichi makauya chii chachaitika imi ingotsanangurai muchidimbu. Inini ndakafonerwa kumadeko kumabasi 11 nababa avo nokuti shamwari vandivina vako kunokuta vabata kurikudiwa mari kati kurikudiwa mari yei zvachinzi tawabata ngwandaita zvoferi kubvisa chichingati this time here zvachinzi titoya nemari nhasi chaiyo chaiyo kana kuti muuye nemombe kati mombe zvachinzi alright shuwa inini Aroni ndiye akazofona akati kumba kwangu inini kune mombe 2 ende munopiwa mombe idzodzo nemari mutsvaki kudiwa mari kusvika $800. Ari Aroni. Aroni maiziva kumba kwake? Kumba kwake ndaikuziva. Ndokubva ndaenda kumba kwaAroni parefu nepamba funga ndikafamba usiku ndichienda kumba kwaAroni. Ndatogadzisa mapepa ese kutoti tine mombe dzekupi kumba kwababa apa. Ndabva kwekwedu ndati ndichisara ndichitina mombe ngatichimhanya kumba ndonotsvaga futi imwe mari nditoketese ndiwedzere mari yandinayo. Ndichisvika kumba avo baba ndikafona futi vachinzi comrade sisi mombe dzenyu kunoku hatichadzida chitengesai dziri mombe dzenyu muyenechi muye nemari. Ndadzoka futi pane 15 zviri maodheri zvinezvi handisiri kuziva pafoni yavaishandisa but inini foni yangu yange singarekodi. Ndadzoka futi pa15 Ks nditsoka usiku kufunga ndakazotaura nababa avo chiti tionai manje nguva padzawa kumabasi 2 handina kurara. Ndakukumbirawo kuti imimi vanhu ivavo sezvo matinaenda kudaisa kumapurisa chiregedzai kuvaendesa kumapurisa indizosvika kuma 8 o'clock ndenge ndasvika kupi ndingasvika ikoko. Kufunga baba vakataura kuti 8 o'clock zanguridza chite kusvika nokumapurisa ndekutofanira kuti panapa vanhu vatofanira kutogara kugarire china. Alright. Funga kwachena musireni ndobva ndatora firiji ndaenda nayo kuda kuti ndibatise munhu aramba achinzi zviti ndatora motobheki ndandabva kubatisa ndapiwa $200 kwaAroni pepe pamumbe dzedzedzi kwatengeswa $100 $100 ndibva ndabvisa mari kwana kuti ndiise petrol nekuuya kumba kwababa ndobva ndapinda mugodi ndasvika pakachanza ndasangana nemunhu vamwe vakomana 2 tichaupa Bheke nemotobheki yake nemutina wanga akatakura vachinzi iwe ndiwati achitochungudzana naye saka havana kusangana nemumwe wako ndikati aiwa ndakumuona vachinzi alright atiza ndikati alright is problem sisi ngatite sei ngatiendi ndofunga ndakasvika pamba bababa ava ndokuti une laki kana mudzimu yenyu iriko tendai mudzimu yenyu chaizvo ari anaida ava baba madzibaba tendai mudzimu wenyu chaizvo mune laki zvekutoti vana venyu vamafanira kuona vakadamburwa musoro vanhu vakatofundisa vanhu vari kumapurisa nokuti zvavanga vachida kuita panapapa hazvina kuti fashi saka chiita zvimbonetsa vachinzi panapa titoda mari nokuti panapa vaida kutitorera mari saka tisu titora chitoda mari $800 mumwe wavo atiza saka uyu taenda naye kupolisi panapa vaida kutitorera mari panapa vaida kutitorera mari saka uyu taenda naye kupolisi kuti mumwe wake akasei atiza alright
zvino manje nini varume ndauya kuti tiwirirane kana iri mhosva yekuti vakada kuenda kukubirai andauya kuti tiite sei tiwirirane zvokuti saka wauya nemari ndikati ini ndauya ne$285 enge 300 imwe 15 kaisa chii kaisa petrol shuwa zvachinzi tione hatifani kutaura mari yacho unayo muhomwe murabvisa mari muhomwe ndibva ndapa madzibaba $285 ndavapa kudaro zvichinzi ya makajaivha imari here uyu haasi kuenda kusvika yauya mari inokwana kuita chi $800 nevauya ndauya wani kuti tinzwanane ndokuya wata sei wataita ndauya cho imhikambole mastation shows vachinzi aiwa isisu zvatakuchita zvokuti imi michienda ikumba nemukomana uyu asi mukaona Aaron mutiudze kuno kuti Aaron tamuwana iye Aaron ndiye achabhadhira makera sei yasara ndatakana pakadaro pakachena hapana chakaita inini ndichingobva kuno kuti chisvika kumba ndikabva ndatenda kumba kwa Aaron ndichingosvika zvachinzi ndobva ndotaura navo manje so apa ndaudza ndati wakumba zvachinzi ndikati zvinowa ndinotaura vese kati uyu muchafonere chii kumashure ndikandidzoka zvangu kupi kumba kwangu ndadzoka kumba kwomurume uyu ndikati brunu zvati zvafamba sei panga akutsanangura kuti inini brazi kufunga kuti ndiende kupolisi nekuti zvandaitwa hazvisizvo zvandinoita mandama ndinofamba saka uyu murume uyu aifanira kuuya neni kunoku kudoti tokupolisi asi ndikazokundika nezvimwe zvakazvitimanisa vaibva siya nyaya yake saka shuwa mari yekuti ndakapa varume avo mari ichokwadi ndinavaya nemari kureva kuti asiwe iwe wakanga ndakandavapo watambidza ava mari ichokwadi ava varume ava tu vari uko vakanga varipo here ava vari kunzoka pamusoro chirwendo wavo uyu ndiye anga akabata shamhu achitoshwa chitoti vanhu ava vanofanira kurohwa kudarika zvakakaita nezuro kozoita avanhu ndonguva kwachimura mutobhekera ndima muna ticha wepa mutobhekera right zvaita zvakanaka kureva kuti imimi panhau yekuti ava vakakugamushidzai mari kuti muzoririsa murume muri kuparamba seya pamusoro changu inini handina zvizhinji zvandinotaura kana kuti zvandinganetsane nevanhu ava zvinhu zvangu inini zvese ndaisa mumaminutes kana mumaaudio foni iyoyo kubva mukutanga mese mari kunzvenga achinyepa zvakandira mari apa pari zvino yanguva yemhinduro haisisiri nguva handina kana sendi ravakandipa hamuna sendera handina kana mari yandakatambira mari yavo sei makaririsa murume uyu mushure mekunge hama yake yauya akatouya uyu ndandiri muchaunga chuvanhu handiti ndikamuti svika iwe nditaure newe ndokubva ndamuti iwewo tiri kukuregedza uchienda nehama yako nokuti hatina zvataita kana kuti tiri pane paikuwadzivera haina takura hama yako enda asi izvi hatisi kukupa umbowo upenda nahwo kudare mune zvinyorwa here zvamakaitirana nehama yemunhu asvika kuti ona ndo zviripo izvi muchinyorerana nemurume ichokwadi ichocho bhuku ravakabudisa ravo ivo ravanofamba vachinyorera vanhu mune zvinyorwa uyo asvika uyu ndowamakaririkisira munhu takupa hama yako iyi mune here zvamakatsidzirana newe muchinyorerana tichinyorerana pasi aiwa isisu takangotaura chete kutakura munhu ina handina kana chandakanyorerana naye pasi right uyu maizomubata sei nokuti murikuona apa ri kudzokera nyaya yako inini uyu mairambiri makamubata nokuti uyu anga asina basa uyu hezvo asvika hana chaanga anacho makadii magara maregedza uyu nokuti mamabata zvinizvi zvechokwadi nyaya muri kutaura iye ndiyakataura kuti mirai nditanga ndasvika ipapo ndigutsikane nekuti hama yangu ndo zvaaita ndichiona kutaura kuti muchidimbu maibatira munhu kuti hama yake iwe iite umbo panyaya kazhinji kuzviseso kuroja panosvika kusvikewo munzeve kutaurika pachitiro ichi hapana chakandisvika asi nini kutotanga kutoziva nyaya iyi kutofonerwa nachangamire vachindibvunza kuti nyaya uneiziva here muona pano mistake kana paitika nyaya ikafana nekii irubasa rasabhuku yaipfuno vanhu havauya vaya kuzobhadhara zvakati vaipupurira zvakare vakaita mistake nokuti apa munogona kuti maakuramba mari yamukatiwa mari handina mari yandakapiwa ivo ndo vakatoenda nemari yangu mari handina mari yandakapuwa pupura chokwadi inini pamuono wangu manje muri kuona ndosaka manzwa ndichishedza murume uyu kuti ngauya muri kuona here kuti uyu murume uyu aibatirwa achifonerwa vachikomuniketa kuti tsvaga mari wakanonoka
uyu tinogona kumuita zvimwe zvinhu kana kumuendesa kumapurisa uyu achichema-chema kuti tinoda kuti titaurirane. Varume pamwe pacho ka yozvimaona kana takagara so techibata chimwe chinhu munhu wamanga muchichemera-chemera ari kunze. No, tibatire hama yedu iyo tiri kusvika. No, tinotaurirana. Maitaurirane kuzongosvika chete kuti hama yako ndiyoyi tamuririsa. Pasina kana $5. Chandakamubatirei Changamire? Makambenge mamubatirei. Nokuti munoona inzwaika chandinoziva. Izvozvi kana takatonzi ndabata munhu mumba nemukadzi aine mukadzi wangu anditi. Ndofonera mukoma kana munin'ina wake. Umbowo hwatinoita tinogadzira nyaya yekuti tinonyorerana pasi. Tanyorerana pasi iwewe ndiwe wasaka kuti ndichisiya bhururu wako. Chisaina apa. Tawirirana kuti bhururu wako uri kumunzwa wake ari kutenda ari panzvimbo. Chisaina apa kuti uchienda naye. Imimi sei makaririsa uyo asina kuuya nesendi. Ende sei maimbomumirira kuti awe noti chamaifanira kumirira mapurisa. Uyu achibatirwa panzvimbo achienda kumapurisa straight uyu. Ko uyu maimirira nechikonzero nei maidei. Umbowo maida kuti uyu atakure hwaiva hweyu. Waikubatsirei? Ainyanya kumudaidza atisirisu. Ainyanya kumudaidza ndiye. Tikamuti isu tokumirira. Alright, mirai. Maita zvakanaka. Ini ndini musungwa ndakasungwa. Ndiri kuririsa imimi kuti no mirai. Ndiri kusheedza mukoma wangu. Imimi mondiderera. Muri kuti mukoma wangu muri kuderera kuti auye kwedeya. Apa iye ndiye aitindofana kuenda nomukoma wangu inini polisi kwamuri kuenda ikoko. Mbavha kana isina mukoma isungwa. Inosungwa. Imi sei maimirira uyu mukoma wake. Ini tosaka ndakateisa nyaya yepolisi dheni panguva iyo. Aiwa. Nyaya inaenda kupolisi murume haana kusungwa uyu. Murume akatoririswa. Neuyu mukoma wake asvika vakatakurana vakaenda. Akatosungwa akatofonirwa kuti uya. Akauya here komutora kumapurisa uyu. Akauya here komutora. Uyu akauya here komudzikinura kumoko emapurisa kuti ndauya kokudzikinura kumapurisa. Mapurisa ndiye akatadza zvakusvika asi iye pachezvo akatofonwa nopurisa kuti uyai unomese. Ndosaka manzwa baibe naachitaura kuti izvozvi makatadza kuona. Pane pamwe panhu panenge pane nyaya so vanhu vanenge vakakochekerana. Mapona patasvika. Ichokwadi kuti imimi mabata mbavha. Mbavha yamabata munin'ina wangu. Ndokufonerai musaende naye kupolisi. Monditendera kudzokera naye kumba pasina sendi. Pasina kunyorerana. Inzwai arusoroi vanhu vanonzi mbavha kana tsotsi dzinoita utsotsi sei ndadaro bhururu wacho uyo akanatsa kuziva kuti shuwa bhururu wanga abatirwa nomumbavha wake uirega ndinde kuita se munhu akasarudza zvishuwa kuti ndiite se chitengese zvinhu zvaidiwa zvacho akauya akapa panova mari yavakuramba nhasi mazviona hunga ava maprocedures chete yavakatadza kuzotora panguva yeyo kuti zvinhu zvinatse kuoneka kuti zvakapapa somumbavha ii asi ava imbavha zvishuwa vanonzi matsotsi aya kumana mukomuna ari apo nomumwe wake akati ipopo amunyanga komana akatifonera nezuro kunyepa kwaari kuita kuti ari kumadziva ari kunyepa odheya ndakamufonera nezuro akati mari mwedzo ndakafonera naChangamire ikoko kune shumba andiuye muodheya irimo mufoni mangumo itorai paodheya kupedzisira mukole munzwe zvaari kutaura akataura kuti uyu yedzera zvirimo muodhiyo iyoyo zvaakataura. Regai tombotaurawo tichidai nyaya yagarisa. Tipeiwo runyararo. Naimi ana baba imimi maprofiti. Munonamata chechi yerudzi inoita izvo. Ndinonamata John Masiwe ngotsvuku. Nyaya iyi kai takaramba tichitaura hapana kwatiri kuenda. Iri pachena maringe nokuti uya kutotaura kuti zvinhu ndozvake makatarisa zvinhu izvo noizvi hazvina mutsauko. Iri basa ravanogara vachidini vachiita zvino zvinonzi nevakuru chisi hachiere musi wachadini wacharimwa mumwe musi gava richadimbura chiri musungo. Saka iwo zvakanaka shamwari mundomudarira naChangamire kwakakurungobvuma kuti chokwadi zvaiitika zvinhu izvi wopiwa zvinotaura mambonzo zvotaura mambo nauyopera kwete kuti titsvagiridze dzimwe mhosva dzinozodhumirana huso kumaziso hakuna kwatinoenda. Ndotenda nekutaura kwamaita Changamire nhau iripo ndeyekuti nguva kana kuti matauriro andikuita ndikutaura ndichiita sendinodambuka pamanzwa pachibvunzwa nhau yasabhuku nhau iyi chakandiudza nayo kuti kugadzirirana sabhuku wachifonerwa naChangamire ndiri kunoku kana mupurisa vari kutaura kuti wakaendera
akazondifonera mushure menge waudzwa nachangamiro kuti tikuda zvinhu zveye kuno sabhuku wachifonera wakadaira wasingazivi kuti inini ndini tutaurwa nyaya yangu wakadaira wakati Ravhu wamuri kutaura akabatwa achida kubvisa pamba pevanhu akaisa zvinhu mubhaketi wari sabhuku wake Ravhu abatwa achida aisa zvinhu mubhaketi waudza mubereki wepamba kuti tiendera umwe yemvura Ravhu ndopa akarohwa ndonyaya ndiri kuziva Changamire wakazoti sabhuku munhu wamuri kutaura naye mukumuziva hanzi ndiri kutaura Ravhu muvhireji mangu Vwanzi komunhu kuna gungwa kunzi akarohwa muvhireji menyu muri kumuziva here sabhuku akati handisi kuzviziva akanzi taurai naye ndakataura nasabhuku wawa ndisingazive kuona pauswa asi ndichivaziva pafoni sabhuku inini ndinonzi Nhenge ndinogara pana gungwa ndakarohwa musi wechina ndichipomerwa asi ndakasvika panguva yekudara kuti chinhu ndichangu nenhau kuti ndairohwa nevarume 4 ndo nhau iripo saka ndikuti kuti zvese zviri kuitika inyaya yakagadzirwa inini mira tinzwe ndine pandanzokuvati sabhuku vakadaira vachitaura naChangamire kuti Ravhu akarohwa Ravhu ndeupi ndeuyu murume uya nebvudzi hombe uyu ndiyainzi akarohwa abata chinhu achisa mubhaketi achinzi akaprofita munhu kuti pamba panapa pane chinhu choda kubvisiwa sabhuku vachihuitinisa nyaya vachiti Ravhu akazodza vabereki vepapo titenderai muchikushamvura bereki vepapo paakatendera chikushamvura Ravhu ndo pakazonwa chinhu chiri mubhaketi bhanzi chinhu ichi ndimaya nacho ari sabhuku aitaura izvozvo saka muri kuona vanhu ava igurupu rimwe chete ava vanhu ava kava igurupu rimwe chete machechi yari kurwisana aya machechi manjani yari kurwisana iyo zvimakatadza kuona ivo vanhu ava vari kutunganirana nyaya yebasa ava vanhu varuma nokuti iyo zvisabhuku achifonerwa pamusoro pemurume uyu ari kutsanangura nyaya yekuti akabatwa mushure mekunge achitenderera pamusha wemunhu chinhu chiri mubhaketi ndo pakatangira nyaya baba kuti murume inini mabvunzo andikaitiwa naChangamire yakandivhiringidza Changamire vakandiko chiri chirikitika nyaya yokurwa kunenge kwakatika nyaya yokurwa kwomunhu achiita mashura chii chikaitika ikoko naRavhu ndikati nyaya mukutore Changamire yakaitika kare kare kwachinyanga Ravhu akawaniwa kwachinyanga chitase aida kubatsira aida kubatsira papaindo pazvikazonozvezvefeki vanzi tichacha izvozvo chitibhadhara Ravhu ndobva achiripisiwa nani nokwachinyanga vavai vaenda kuti kwachief totita bva achibhadhariswa kuti mombe 2 akabudisa mombe 4 kubva ipapo Ravhu hasati aita mashura ndo mhizva nyaya ikai pamusoro regai gone kuiturika zvedu kuna Changamire vaone kuti ingaitwe sei nokuti yatidonzera nguva refu Changamire yakwamusoro maita basa ndozvandangotaura zvezvo kuti tine dambudziko nevanhu vanoenda zvekushandira hakusisina chaiva vanonatsa tabasa nemazvo asi atitambokusumudzirai panapa vanhu vakanoshandirwa manzi kwachiti takabhadhariswa chinhu havanisa vakabhadhariswa vaingosvika tingopiwa tsanangudzo vachibatsirwa saka nyaya yekuti taakuda kuzonotora vanhu manzi mumusha mune nyoka mune zvikwambo ndipo pataakutora vanhu asiriwa tinopedzera bira mombe nemari iye mukomana Lavha akagarapo ndozvaaitoitawo kare kare takatozvinzwa iye akagarapo aitombodzurawo akazombobatwa akabhadhariswa nhasi ndiye akubatawo mumwe arikuita zvinhu zvakaita saizvozvo saka tiri nyaya dzacho tinoita kupedzera semadzimambo takutadza kuziva kuti toirefura toipedza ita sei hazvidiwe asi sabhuku ari kupupura kuti paakangonzi abhadhariswa haana kuzozviita kuti asi anzi achashandira mudunhu make anzi kana akuenda anoenda kure kwaasikazikanwi takazvinzwa saka izvozvo Lavhu chizvisiya tsika iyo unofanira kurohwa zvakafanana nezvamauda kuita kuvarume asi mari wakapiwa iweyo chimira ndichitauraka mari wakapiwa zviri kutaura murume uyu yekuti uya mumusununguro wakapiwa mari ndiyo makamhanya makabhadhara dare nyaya iyi ndandakazwa kunzi yanga yaida kuti iweyo waita wada kuendesa kwamambo Chiswiti asida kuti itongo kwamambo Dotito bhozi waiziva kuti mambo Dotito vanoziva nyaya dzako ndosaka waida kuti inotongwa uku tobvakati aiwa ngaiuye kudare kuno tiitonge nokuti yaitika mudunhu maDotito saka tikuti izvozvo zvamakaita zvazvakanaka kuti maida kubata tsotsi asi nenzira yamakasenzisa isiriyo mabata tsotsi munoenda kumapurisa
kana kufona kumapurisa maneighborhood ariko muindisa munhu kana kumaneighborhood kana kupurisa kuti munosita the whole day makachengeta munhu muchimurova mbama muchiita sei hazvidiwe itori mhosva yamakaita because nyaya yekuporisi vatoiziva kunzi mamakadhitera munhu makachengeta munhu saka vakati mambo chitanga maipedza tozomutora lavo tozonzwa kuti vakaita sei zvavakaita but kuti nyaya idzo hatidzide nyaya idzo dzakaita zviri kunzwika musazvipamidze kuti nyaya dzamakaita zvazviri right zvamakaita nevechechi kuti mubate vanhu vanenge vada kushandira but kuti nemiwo muri kunzwa munomo musazopota muchitora vanhu vamusingazive mumusha muchingoshandirwa mombe dzinoenda mahara ani maona zvinhu zvasikunzwa munomo zvimweni dai 1000 2000 pe 2000 iye kudedera kuti hazvoshiwa ndezvakachiparadza musha watobvisa 2000 yauteni nezvinhu zvakaita sezvizvizvi iye lavhu wachatonzi ane saga rake raigarawo zvimwe zvinhu zvinotogara zvaanogara nazvo takazvinzwa kuti anite saga rezvinhu zvezvo idari kupora choda kutoti ndo zvaanoita saka tikuti zvinhu izvozvo izvo hatizvide zvinokanganisa mudumbu makuna kuna kuti waya amuri kudaiwa makuna kuna hazvidiwe sumudza gemenzi dhuku iri nenhengi neredhi isusu tinoti patsika dzechivanhu zvitsvuku izvo hazvitodiwa izvi but havana zoita kazvisa izvo zvinoita kunge zvinotyisidzira manje kuti nzinzi ndaakuita basa zvitsvuku izvozvo izvi vatoti hazvitodiwa zvavanoita izvi nemireza mitsvuku imwe yavanoisa kwavo nemireza mitsvuku yavanoisa iye hazvitodiwa saka tiri kuti iwo mari wakapiwa pandakuti uyu akakwira ndinoda kudzorerwa mari yavo yandoda kuti ndidzorerwe nemafoni angu mairi nemaids taaona ndo zvakakwirira dati asi achakati handichapokana handichadii because takaonekwa zvishiwa zvinhu zvaakubuditswa but zvinhu zvacho ndakazona sekuti pane pazvaitobviswa musaga zvaakunzi ndezvedu pandiri kuti pamari yamakapiwa mari iwewe danga uri mumwe mariyo wasarwa ndichenje mariyo wasarwa nayo yawasarwa nayo hapana vaichaenda nyaya iyi ndikuziva kuti pamwe wangoda kuedza kuti ungoramba zvako but mari uzati wakapiwa yasara chei mari chokwadi chaicho chaicho mari handina mari yandakapiwa changamiri ndingataure chokwadi chisingamuzvengi kana kutenderera mari handina kana sendi randakapiwa ivo ndo vakatobuda nemari yavo ende vachitiza nebhaiki zvokuti dai maivhura odhiyo ichitokungoti handaigona kupikisa inini handina kana pandakapiwa sendi ravo kana dai pane pakanyorwa pasi kuti ndakapiwa mari yavo yaakandipa haana kumbondipa mari yake rega ititi ndinokwazida kupindura pamatozavakuita ini mari ndakaya nayo vakatatu kwanisa kukunyorerai pasi nekuti haina kukwanisa 800 ndokuti tikupei mafoni nemaids zvese zvinhu zvabata magemenzi chichina kana chingakwana 800 patozana pasi kuti haa mabhadhira marakatida right next time aikuna kuzozvifambidza zvo zvamakaita munongosvika moverengerana mari zvamusingazivi ngokuita $300 $280 kumunhu mhosva yacho iyeyi saka maitobvuma kuti mimi zvetu vakomana vanga vatatu ndisa makabudisa mari but hazviitwe pasina sabhuku pasina ani mongonza tichikunyorerai musiya mari saka izvo zvizvo makatadza kuti zvamakaita saka ndiri kuti imi makomana zvamakaita makatadza futi handiti aikuna kuzozvipamidza saka mari iyo ndakuti mayatonyura maturusa futi mari yamakabhadhara yakauya nani nemukomo wavo mari yamuchaidzorerwa tamakukwanisa kudzorerwa mafoni enyu mairi nezvitupa zvenyu nizomakudzorerwa chete kwamambo ndozongoda chiti mbudzi mbiri dzemakuna kuna nezvinhu zvamakaita izvi hazvitenderi zvamakaita unozondiunzira mbudzi mbiri dzaunozoya nazvo asi mafoni yako mairi zvinhu zvako zvese uchadzorerwa pati mari yatonyura iwe ulavu kunyange wakapiwa kunyange usina kupiwa mari usazozvidzokorodza kuzvipamidza kuti zvauri kuita but yasarira mumaoko emapurisa because vakati mambo kana maipedza murume tiri kumuda because muri kunzi makashungurudza murume with the whole day mainzi makamurova maimurova murume kusvika azotuma kuti uyu azodi azoya nemari murume uyu vangoti chingopedza mambo mabhozi akatoti yakwirwa dare kuno saka vakati yangopera chiisai kuno saka ndisi kuziva kuti kumapurisa
vachazoti kudii but iriko yakatokumirira. Kuno kwamambo unozondipa mbudzi mbiri yekuti makatadza kubata tsotsi nezvamakaita. Handiti unozouya nembudzi imwe chete chendiya ndinozoda kuno. Mapurisa akanzovasungwa kana kuti vakuregerero zvakumapurisa asi kuno unozoda mbudzi imwe chete. Zviri kunzwika? Izvi ndaifungidzira kuti zvaida kupiswa zvinezvi. Zvese zvada kupiswa zvinezvi. Ndiniwe kana ndizonotenga mamagemenzi muchanotenga. Asi zvese izvi toda kuti zvipiswe zvese izvi. Netsvimbo zvenyu zvese hapana chamuri kutakura. Uchapiwa mafoni ako mairi nemaidzi yako zvichapiwa asi zvinhu zvekupiswa panze nevakomana izvi. Pafoni ndiri kuona pane 1 waiti 2. Mafoni 2 ndine foni yandinayo panapa inenge sina bhatiri ndoishandisa light. Saka bhatiri imomo ranga ritori mune imwe foni. Foni iyoyo ine maraini ine 2 rebhadhi neremove chero. Umu mune bhadhi nenet 1. Mufoni umu manga mune rimwe raini futi ranga rakablokwa zvarende remadzimai yangu. Rakabviswa nemurumane waito. Saka mafoni aya panguva yandikange ndakubvunza kuti ndiri kuda foni yelight. Iwo wakandipindura chiti foni ita pashamwari yako. Ndiwo marambiro wakandiita nefoni diki iyoyo. Akomana nyaya yapera chiite muda kuti mutsvage foni mupe komana wefoni tipatapedza nyaya. Pamusoro ichangamira. Foni dzandakamutorera ifoni 2 aitewe yellow nekamuka oking kasina bhatiri ne H-Mobile iripo so yanga ine bhatiri dzakadaro foni idzodzo akadzotsewa aitewe iyoyo iri touch ne 1 H-Mobile big battery ne oking ye big battery futi chete ndo foni dzetinadzo handinambotora chinhu chake yo ifoni yake anga mfoni mbili ndo chete ai akunyebo apasina na foni akunyebo achitanza ndione manheru ndipeoke light but amudzosera zvozvai baba chataure kuda kutotinyepera pawakaba For these and more stories, tune in to Zim News Bet TV with Robert Tafumani.